Morning, guys. What's up? Mamka say. Morning. Marara say. Morning. Mamka say go, guys. Mamka say go, guys. Marara say jing. Ekuno. Today I'm not in a good mood. I am not in a good mood at all. And this mood kwayo nhasi ndakagumbuka cheko kamugumbukiro kandakaita zuva ranhasi uye ndimboita pour out kugumbuka kwandakaita so amukase. Good morning, Charlene. Good morning everybody. Good morning. Nditanga kutaura maybe mukambopinda kana mu2000 ndinyatsotaura kuti tifambirane pamwe bhozi ndikuda kunyatsoti tifambirane pamwe tichinyatsofambirana nenhau iyi bhozi zvekuti kana ndatanga kutaura vanozoya vachiti what happened ndoda kuti munyatsokwana ndinyatsotaura ndoda kuti munyatsokwana zvokuzoda uya muchitaura chichaitika nhai nyaya nhai ndiani ari kurehwa nhai ndikuda kuti muuye handitira mumbonzwa zvandikuda kutaura panapa right. Pane murume uyu anozviti Roy Exquisite Entertainment uyu ndinyore pasi ndoda kumutega kuti tinyatsofambirana nezvandikuda kutaura. Ndakatsamwa zingamboiti zuva ranhasi makusena naye where is this guy? Andidzeku anowanika here amene kuti anowanikwa here ndiri kushayiwa ndaida kumutega right. Toda kuti tinyatsofambirana, toda kufambirana, handisi kuda zvokuti toda kuti munyatsotera tichifambirana nenguva, tifambirana nenyaya. Mandika totanga kutaura nhau yema-artist, handitika mamunoti macelebrity aya amunotevera muchiti you are my inspiration, you are my mentor, unondinakidza, unondikomborera, unondimbira, unondita sei. Maartist aya vanhuwo vakangofanana nemi nemunhu wese kuti vakangosiyana bhozi vane kaspecial thing about them kanoita kuti muvateverere. Ndo vaiva munoti mapublic figure muchiteerera vane mafollowing, ndo vaiva munokoka kumapati, kumafunction, kumamichato nekuti munenge muchida kukomborerwa. In return of kukomborerwa kwenyu munovabhadhara. Saka ndoda kutaura nezvemunhu uyu anonzi Royce Exquisite Entertainment. After ndataura palive ndoda kuzomukanda mapicture ake. Ndiri kubva kuInstagram izvezvi ndataura maartist anga aripo anga ndichimaedha kuInstagram
vese vakaitwa rafu nemufesi uyu. Mufunge it's not right kuti unotora artist womuti uya kuno ndinoda kukwidza ndege ndida kuti uchite show ndokupromota ndokubhadhara. After show iwe uchiziva zvokuti uda kushandisa artist kuiflyisa, oita show wozadza vanhu owana mari otiza nemari yeartist. Roy Exquisite akaronga mashows, aronga mashows. Roy Exquisite akatideidza ini naTrevor Dongo, nditika tadeidzwa tikauya tikazadza Durban were there, kwakazara kusvika porisa yakuzomisa Chaunga. Munoziva kuti inini handiuire zvinhu zvemahara, munoziva kuti inini pandinoya aparegedze kuya Chaunga chinouya. Even ma-VIP aidhabhura kutripula mari because vaida kuona maititi naTrevor Dongo. Takabuda Durban tikanoita show zvakanaka. First night of the show Roy akabhadhira mari yeDurban. Tikaflya tikaenda Cape Town kwakazara. Tikaflya tikauya Joburg tikaita 2 mashows kukazara. Show yekuti yaifanira kuti tibveka takazara nemari. Roy akapiwa saga bhegi remari. Mufunge hama dzinodikanwa promota uyu dutyere promota rinonzi Roy. Rapiwa mari isi takafunga kuti aiwa tirikuya kuzoverengerwa mari dzedu kumahotel rooms. Roy can't get him from anywhere, from any corner. Roy Exquisite. Ini nditombori nani ndakapiwa mari. Murukunzwa? Trevor Dongo haana kupiwa kana seni. Ndichitaura nemi izvezvi hama dzinodikanwa. Trevor Dongo is stuck in Joburg in a hotel because of Roy. And this kuziva kuti unonzwa sei hana yangu uri kwauri wakatiza nesaga remari, wakavharira trust, wakavharira artist muhotel usina kuipa mari. Uri kunyatsonzwa sei kwauri weRoy ndakuitira live Roy, what about for the why do you do that? Unonzwa sei izvezvi Trevor is stuck in a hotel room, ausina kana sendera wakamupa nekuimba kwakaita Trevor achivhura huro yake, huro ichivhurika mabhebha achifenda, kuti iwe uzongoba mari yeutize apa uri kuzviti uri promoter. What kind of a nonsensical promoter are you? And it's not the first people wakavhara Jazz Signal wakazotenga tiketi rake rendege nemari yake akadzoka kumba. Jazz Signal azvitaura kuInstagram. Wakavhara Enzo Aishaw, maartists ese anastana vari kuuya vachitaura kuti ndo for the why do you do that. Naiwe mukomana iwe unenge huro inenge ostrich unodarirei? Why do you do that? Saka iwe wotora maartist ozoita kuti maartist adoneterwe. Unonzwa sei kuti maartist atreatwe kunge rubbish? Ndimi munodzikisira arts industry, ndimi munoita kuti arts industry maartist aoneke kunge vanhu vasina dhiri. Unenge watora mwana wevanhu kubva mukati memba yake yaanenge ari akazvigarira, oti motaurirana moagreeya on a certain amount of money. Maget takings wakatora, mari dzema-VIP wakatora, mari dzembinga dzese dzanga dzakaungana wakatora wakatiza. Kutiza here Roy? Nehuro yako yoyo maartista wavhara indava usingafute. Huro yako yafuta kunge ostrich indava usingafuti nemari dzaurubira maartist. Why do you call yourself a promoter? You call yourself a promoter. Ne-COVID, you know, maartists, they sacrificed kukurosa. Do you understand? They sacrificed maartists kukwira ndege. It's not like it inofarira kukwira ndege. Ukunzwa? But vanhu vanenge vasacrifice vachizoti pane bhegi. Ende wakasarudza vanhu vari muhiti kusarudza inini kusarudza inini. Unozva kuti ndinozadza kana stadium. Ukati rega ndishandise inini manje haundishandise zvekudaro. Ina handishandiswe ende handisi kuzobvuma handishandiswe. Bvunza vanoziya. Unoita mari uchivhara vanhu
imari yawakaita wakamboita show yakazara unge show yawaita this time vanhu vaitsikirana polisi ikauya ikapenga ikavharisa ikati vanhu vakabhadhara vanhu vakabhadhara mavip vanhu vaida kumberi muchidribhula mari muchiti vanhu isai ma2000 do you know kuti one artist aibhadhara one mbinga yaibvisa kana 2000 ichiti ndiri kuda kuona maititi otora mari yese yo in cash nemacards orova spandau iko nezvi inini I just thank God kuti a part of my money, listen guys, a part of it ndakapiwa mukunzwa, a part of the money ndakaiwana, but Trevor anakuwana kana send, Trevor anakuwana kana send ndiri kurwadziwa. Izvo I'm thinking kuti kudzoka kumba ndega ndichisiya Trevor zvinoitawo here, zvinoitawo here kudzoka kumba uchisiya artist wakaenda naye ari stuck, zvinoitawo here? Munonzwawo sei? Deposit deposit akandiisira handiti deposit deposited deposit handita kunyeberai deposit yakadepositwa but the rest of the money, do you understand? Background check yakaitwa because he is a promoter. Musati hanzi dai makatarisa background check, anozviita promoter. Apa performance imi ndakapfeka hembe kunge Shakira kaini ndichitambisa chiuno ichunge chikachoko ndichifarira mari isiri kuuya, nekuti vanenge vabhadhara half down kavoti imwe tozokupai mapedzi. Handiti hakuna artist anosimukira mahara but unenge wapiwa imwe uchinzi. Ndosaka muchizoona maartist chitaura kuti bhadharai mari yakakwana, mozoti maartist anodada, do you understand? Bhadharai full amount before the show. This time inini ndakazvimirira, inini ndakazvimirira, handichaiti handidi kana nondikoka kumuchato wake kana kupati, usandikoke usandipa mari yangu yakakwana boss, handizivi zvaunozonditira kumberi mashura. Kana takuzobata munhu ngunzi zvonzi hanzi tiri violent, saka ungatadze kubata munhu ngunzi achita zvaari kuita izvi. Ndakaita kupfeka kunge Beyonce, inini ndanga ndakaita kunge Beyonce kuti munhu akatiza nebag. What was the reason? What was the reason? What was the reason? What was the reason? Wakazadza mashow yese matatu 4 vanhu vakadikitira, hapwaidzi kuyerera mvura kuti uyo utize nebhegi remari. Unoita mari nemaartists vana Jasignal vana vese vari kuchema newe nekuti iwo ndi wakapenga. Saka ukurarama muSouth Africa nemari dzemaartists kushandisa maartists. What about kushandisa maartists? Mazuva ano ndandisisatombozvifarire, ndasikatombozvifarire zvekutaura mazuva ano ndiri munhu ari right, nekuti mazuva ano ndakasainwa nemabrand makuru. Mabrand makuru haachadi kundiona ndichipopota. Hati muri kuona andipinza futi muupopoti, ndandisisapopote ini. Ndanga ndamunhu ari right stereki. Aita mari kana miliyoni ranzi inosvika yaita munhu. Bev akabvisa half down, imwe haana kubvisa. What was the reason? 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 Wakaita mari we inotyisa, hausati wakambobata mari, hausati wakambobata mari mabatira wakaita nenyaya yekuti chimburati chiti chakapindira. Shuwa kutora international, ndiri international artist kai, ungatora international artist yakaita seni kundipinza muSouth Africa kuti undinyime mari yangu. Mafans achijamba sombinga dzanga dziriko. Dai pasina izvozvi kungotiwo izvozvi ndiri kuzongonyaradza kuti dzimwe mbingowo dzaindipo dzakandipa mari dzichindibless. Nikadai izvozvi ndiri mustreet so because mamwe artist izvozvi, do you know kuti hotel ina Trevor Dongo ichara nemi, hotel ina Trevor Dongo
Murungu wacho atoya masona achiti imhi makagarira iko pano. Kunyadzisa maartist, kunyadzisa maartist. Kunyadzisa maartist kuti maartist adzingwe muhotera. What was the reason? What was the reason? Kunyadzisa maartist kumadzingisa muhotera iweyo. Iwe watora bhegi remari. Kutiza nebhegi remari VIP section kwakaloda kudai so. What was the reason? What about? What about? What about? Dandiri munhari right mazvano makambona even vanhu vese vanondinhangirira. Vanhu vese ava dende munhari right. Handidi kureizerwa mari iwe ukuthi let's raise money. Ndine mari yangu musandireizere mari. Endai munoreizera travel. Ndoreizerwa mari kuti ndaita sei? Handireizerwe mari ina. Asitawo zvekura namboti ndireizerei mari. Munondireizera mari kuti ndashaya mari. Ndinayo mari yangu. Wandiri kutorwadzirwa nditravel. Unoda kundireizera mari. Handina kuti ndireizerei mari. Handidi zvekwa ndirarame nekukumbira ini. Unondireizera mari zvaita sei? Handirarame nekukumbira ini. Ndinayo mari yangu plus mbinga dzangu dzaindiblesa because pane dzimwe mbinga dzaizongoya dzichipfekera mari mumaparticulars umu. Wamungatoreizere nditravel akasiyiwa asina mari. Mubvunzei futi kwetongomhanya kuti hanzi let's raise money. Hazvina mbonzi vanhu vana mari. Enda unotora travel kana uchida kureiza mari stereki. Ini ndine yangu ndinoya nemari yangu ini. Ndinotouya ndotofly nemari yangu handitombodi kupiwa handina kuchemera raise. Ndiri kuuya kuzofumura mbavha iyi. What about mbavha iyi? Trevor ndiye asina kupiwa kana cent. Trevor haana kupiwa kana cent. Ndosaka ndiri kuti zvinorwadza boss. Trevor haana cent akanganzi chingofly ndokupa wakuno. Muri kunzwa? What was the reason? What was the reason? Trevor sayindiri kuti Trevor haana kupiwa kana cent. Haana kupiwa. Ini ndakatombopiwa. Do you understand? Half. Trevor haana kana cent. Handisi kuti haana mari. He can always come nemari yake yendege. But haana kupiwa kana cent. Nekuimba kwekuya Trevor. Hamuzati vanhu. Wakakozekwa semukaka madume wangu daira vuzira mabhebha achifenda. Mabhebha akafenda kana Trevor. Mamwe achibvisa mabhurugu nekufarira Trevor. Asi apiwe after vanhu mabhebha abvisa mabhurugu. Hapana. Ndozvandiri kuedza kutaura. Muri kunzwa? Handisi kuti Trevor haana mari. Hapana paachaita staki but haana kupiwa mari. Muda kundidzosera kupopoti. Mazano handisi kupopota ini. Handi mungone mazano ndiri munhari raiti zvekuti. Do you understand? Anogona kuuya. Handi mukona. Anogona kutouya nemari yake. Izvozvo zvinototaura so I'm sure he's buying his ticket. Inini I'm also buying my ticket. But what am I saying? I'm saying haana kupiwa mari yake. Vasikana vachibvisa mabhurugwa kuti munhu asina kana central. Vasikana vaifenda ka vasikana kina Trevor. Hakaonekwa semukaka. Anopa dikitari cherere. Tsawa kukurira chi? What was the reason? Munoza Trevor anoimba zvekuti unogona kutopinda mugazi Trevor cha akaimba imwe yandakatochema ndakagara mubhenji. Inonzi chiya? Musure mekunge mai vashaya baba varora mudzimai wechipi. Ndakachema kaini kuchimanda chaipo. Asina hanya dozvita sei. Iko vinezvi anozvita sei Trevor? Trevor woita sei? What was the reason?
what was the reason? Ndida kuti Roy atitaure kuti sei asina kutipa mari yedu yakakwana. 1. Atina here kuzadza manga muriko mafanzi takazadza. Takazadza isu vanhu vaikudubuka uku. Muri kunzwa? Izvezvi tida kunotestwa izvezvi for corona. Pamwe takatoibata kubatira corona mahara korokoro. Izvezvi tikuda kunotestwa corona ko kana tinayo zvoda kuti uite corona une mari. Mukunzwa? Kuti Hana mari Trevor uyu, hana mari, usandiudzewo kuti tikuitiswa na Trevor, ndanga ndinaye, ndanga ndichifamba naye tichitotsvaga mukomana. Trevor is stuck ku Cosmo. Usati hanzi vanozivana, havazivane. Trevor hana mari yaakapiwa. Mazano chero kuti ndigone kutsamwa zvandaite zvezveka. Mazuvano nekuti mazano ndanaka ka handi munguwa ndanaka kuti nditsamwa zvibudi mukuona, but ndakatsamwa tsingaiti izvezvi ndiri kubvira chaiko, ndiri kubvira izvezvi, but ungoti mazano handichatsamwa zvekudaro because mazano ndanaka ka ndaka crispy handimozviona, saka vanhu mukufunga ndiri kujoka because I am now too beautiful. Handi muri kuona I'm very beautiful. Kuti ndipopote zvandaita kudhara zvekuti ndaibva ndabuda rushato harichabude bhozi. Mazano I'm glowing. Handinozvona. Saka kuti ndinyatsopenga zvandaita kudhara bhozi kudhara ndaiti ndikapenga unoona dikita kuti pfoi but mazano even dikita handichaswete you know. Saka zvakunetsa kuti ndipenge ndakaita serious. But nditori serious izvezvi. Ndakatsamwa izvezvi ndiri kubvira. Ndiri kubvira izvezvi. Ndiri kutobvira nehachi. Oh, what was the reason? What about? Mukamuona mukomana yeyu batai murove mukomana uyu. Mukomana unoda rumamisa inini handikunyebere. Mukaona mukomana yeyu. It's not easy to perform vanhu vaingofemera. Oh, vachifema. Ende mafanzi unomaiziva kuti anobvisa mamaski anoti tikumbire picture usina maski. Tiri kuriska. Riski yakaimbwa nanhingirikini uyu. Anonzi ani mukomana wepanigeria uyu Davido. Akati risky now your body risky. Quiro body, make money. Risky. Takariska isusu kuya kuno. Takariska. Risky now your body risky. Tikasiya vana kuti munhu auye kuzotidai so. What was the reason? Kudhara ndopa ndaiuya nditi ngatitaurei man to man. Mazano handichakwanise kutaura man to man. Ndakutsamwa pachivheti. I'm very angry. I'm very angry. I'm very angry as I'm talking to you right now. I'm going to post these pictures soon after this live. Guys, help us. Ndikuisa picture yake ne phone number yake. Please, help us. Andika, help us vanhu vamwari. This is not nice. Tingataure tikaseka zvangu, but ndiri serious. Anditika. Anti Brenda Fassie piwa mari yako. Mazono ndiri Brenda Fassie, I'm just too, you know. Murume arumamiso chairo. I know where he stays. Now this is a location yake. Jese nema picture. I'm not the only person waavhara. Ndosaka maona ndazouya. Vanhu vese vamuri kuona maartist ataura anofira mukati. Mapromota e2 cents. Mapromota e2 bob. Kana usina mari usazvite promota. Unacha unopromota uri shuro hwai. Ukana uri shuro hwai usade kupromota zvisina basi. You are not a promoter. You are an opportunist. Unoda kuzvita promota usina kana savings account. Uri shuro. Nefesi huro yake yo inenge ningirikini garikuni. Mukamona murume wacho motofunga kuti ndi brother uchechi. Huro yakareba kunge garikuni kudai. Achidya yakarebeswa nemaranzi emaartist. Tibatsireyo izvo hazvo zvekumboti hanzi maiti tivari kungotuka munhu. This is a serious issue. Maartist aya munomada kudzimba dzenyu kuti auye achikuimbirai.
munomada kuti akufadzei zvokana muchimabata zvobudere ine handichauyi kunhu kwekuti handipiwe mari yangu yakakwana handichambouyi kutaura chokwadi because its not right ndasiya vana vangu vairi ndina vana vangu vairi nemurume wangu mumwe chete wandakasiya kudurban izvozvi oga haasi kutaura neni oga akanditsamwira nekuti valentine akanga ati ndiuye kumba kwake kuzolambaswa handiti andakaramba ndikati iwe ndiri pabasa I need to make money handi munozviona handina kuita vhale naoga inini ndichiriska iko nezvi murume wangu mumwe chete wekudurban wandakanga ndapiwa namwari haasi kutaura neni ari kundikatira kubva musi wa14 what was the reason izvezvi ndazvomufonera ndikati this promoter closed me zikanzipedzerana ikoko vhale murume wakangati uya kuno ndikulambasi ndikaramba ndikati iwe handidye lambasi handi unozviona ndikati handidye lambasi ndodya mari iko vinezvi ndati ndiri kumubvunza kuti ndiuye here ikoko ndine stress zikanzi my friend stay there what was the reason ndinganei ndiri kulambaswa izvezvi zvine murume uyo wandakapiwa namwari handina kulambaswa kubva musi wa14 handina vhale yandakawana murume wakatsamba akataura kuti itai zvaroi izvezvi zvindamuudza kuti roi wakandivhara zikanzi my friend continue saka ini ndorambirwa roi here what was the reason Roy ndorambirwa roi here ndakaramba ndikurambirwa roi what was the reason Roy boss ukavatira kuti my friend go to Roy what was the reason Oga said, my friend, you continue with Royce and Royce. Not even Royce. It's not even close to Royce. Guys, Roy wandikostira. Wandikostira Roy. Hanzi na Betty wakarambwa na Obina ende Betty ufunge une shungu. I don't blame you zvako yo. I don't blame you. Une shungu dzekurambwa kwangu. Ozoya kumuchato wazvinzwa. Suchanyani. And my friend said then Oga. Oga is very angry. I risked my life for Roy. What was the reason? Tingaseke eduka. Asi Roy ndikuda kumuisa pa public name and shame. Roy akanditadzisa kulambaswa iko necho ndiri kunyengera Oga panapa Oga because Oga indida kuvhale ndikati listen I can't be coming here. I have to work. Murikona oti kuignorerwa nyaya yaRoy oti Roy wacho hasi kubatika saka zvinobatsirei zvino uno guys help us. I am going to post his number. I am going to post his pictures. Help us find Roy. And I love you so much. Anengangomuwano ngatitaurire ngabatwe Roy anofanira kutosungwa itori nyaya yepolice case. Aniti chimani heist nema artist is not good. Chimani heist nema artist is not good. Ma artist vanhu vanototsvagawo mari nedemo. Anditi akavhara Jimmy Jimalo wacho ari kuchema naRoy. Jimmy Jimalo wacho ari kuchema naRoy izvezvi. Veku hameno imwe function yakaenda ari kuchema naRoy.
Signal ari kuchema naRoy, Stana ari kuchema naRoy, Enzo Aishau ari kuchema naRoy, Boss Puma ari kuchema naRoy. So aizi nyaya yangu yega, anditi aizi nyaya yangu ndega. Maartist mamwe agone zvemalive zvekutaura, ini ndozvigona, ndosaka ndauya. Tatiri kuInstagram, vangu vari kuInstagram, munotoziva mavaona maartist achitaura. It's not like ndiri kungoda kungotsa mabhozi nyaya yangu. Imai inyaya yemaartist akawanda. So help us, anditi ainsindeka kana usingandifarire, kana uchifarirawo Trevor, fight for Trevor. Kana usingandifarire, kana uchifarira Jasignal, fight for Jasignal. Kana usingandifarire, kana uchifarirawo Stana, fight for Stana. Anditi ini nangu it's okay, kana usingandifarire it's okay, but vamwe vese ava fight for them all. Anditi kana ini nangu usingade kuita fight for me, fight for everybody else akavharwa pamashows. Ini nditombori nani ndakawana. Enzo anga ari pandinga achitotaura nyaya yacho, munhu wese. Trevor haana kupiwa kana sendi reburi. Trevor haana kupiwa kana sendi, you know, haana kupiwa kana sendi. Anditi amene uyo ari kubvunza kuti maibvumira kuti itsotsi, isa hatizive kuti itsotsi. Wazvinzwa, usatibvunze zvisina basa. Isusu kana takokwa tisingazuti itsotsi, zvazobuda because ndazvitaura. Saka usandibvunze kuti anzi maimubvumirei kana kuti itsotsi. Taakuziva izvozvo kuti itsotsi, saka itsotsi. Saka usatibvunze kuti maiwirei muchiziva kuti itsotsi. Tisingazivi, taakuzviziva izvezvi. Nai aiwa Oga handijambe zvekudaro, don't worry. Aiwa Oga will never leave me for such. He's just angry, but he will never leave me for such. Let's fight for others. Anditika, let's fight for other artists. Ini kana usingandifara hana pressure, ina hana namboni mafans. Andi munobva kuti nandina namboni mafans. Inini chero ndikaenda kwandinoenda kunozara bhozi, ndine vanhu vangu vanotondida. Saka iwe kana usingandide, don't worry, handina kana basa newe. Fight for the others. Anditi vakavharwa, vanhu vane mhuri dzavo. Vana Enzo vane mhuri dzavo, Trevor vane mhuri yake, vana Jasignal vane mhuri dzavo. Saka tikangomusiya azvibatsire. Anditi ane mari, hazvina mbonzi. Trevor haana nhamo yaaburitsa paFacebook. Imi musamiskote zvinhu imi. Haana kubhadharwa mari, otherwise ane mari yekuti anogona kuzongozvikwirira ndege yake achiuya kuZimbabwe. But hazvinakidze kuti angouya kuZimbabwe asina kupiwa mari yake. Do you understand? Usati hanzi saka Trevor ataura nhamo, haana nhamo, but anofanira kubhadharwa mari yake. Do you understand? Musade kutaura zvisina basa. Kumba kwake taenda hako, tatoenda kumba kwacho. Amboti ashaya mari here, vanhu munongomhanya kudhomoka, hapana munhu amboti ashaya mari, but haana kubhadharwa mari. Do you understand what I'm saying? Muda kumhanyira kukonkluda zvinhu, amboti haana mari Trevor. Haana kupiwa chete, akanzi tokupai mari yeshure show yapera. Ende mari unoziva wakambona maranzi achipinda kudai so. Zimbabweans, you like to misquote things. Hapana munhu ambonzi haana mari, but zvanzi vanhu havana kubhadharwa mari dzavo. Do you understand? Trevor haana kutombopiwa kana sendi. Ini ndakatombopiwa, ndosaka nezuro maiona ndaifarisa palive ndichifunga kuti balance yangu ichauya. Ndaifarisa because imwe hafu yacho ndakapiwa. Ndosaka maiona ndichivhaira ndichiti ndine bag. Izvo ndato hafu iyoyo zvaenderana. Roy tsotsi. Roy, them loot. The money for the artists, them loot. The money for the celebrity, them loot. The money for entertainment, them loot. The money for showbiz, them loot. Roy, them loot. Bombogland, Roy, them loot. Roy, you are a bomboclat, them loot. Them loot with the neck that looks like a ostrich, Roy, them loot.
Them loot them with the naked that is long like a ostrich loot. Them loot, them loot, them loot. Bomboclat, Roy, them loot. Them loot them. We want money for all the celebrities you looted from. Them loot, them loot, them loot. We want the money for Jasigi now. Them loot, them loot, them loot. We want the money for Trevor Dongo. Them loot, them loot, them loot. We want the money for Stana Desi. Them loot, them. Bomboclat, you are a bomboclat. Wagwan with you, Roy Bomboclat. You come to South Africa to rob the artists, to make money using artists. You are a bomboclat, pussy man. Them loot, them loot, them loot. You are making money through using artists. Them loot, them loot, them. Bomboclat, you are a bombo chatty. Them loot, them loot, them loot. You use artists, making them to come in this pandemic, risking lives, leaving their families for you to make money, run away to Cosmo Beauty. Them loot, them loot. Bomboclat, what about? Ndakumuudza Roy. Roy must fall. Roy must fall. Roy must fall. Mukunzwa? Roy must fall. Let's look for him. Roy must fall. Ngabhadhare ma-artist mari yake. Pamba pake tapaona bata hapo. Taenda hapo. Kwese haasi kubatika. Hameno kana mchizowo majoka ake, maura aRoy ese, tikuda kutenderera dzimba dzemaura ake ese, tichienda ikoko pamwe ndoko akavata. Royce Mapaike ndo zita rake. Royce Mapaike. You must rot in jail. This one is not even something that we can say anongofana kurobwa. Anofana kuinda kuseri. Let's take both legal and illegal measures against Roy. Urukwapaidzo nerujero. Urukwapaidzo nerujero. Jail nerumamiso. Kuna ningirikini. Kuna Roy. Anditika. Ndapedza nemi. Tibatsirewo. Ndiri kuda kutomukanda izvezvi. Ndakutokanda mapicture yake ndichipedza live iyoyi. Ndiri kumukanda. Anditika. Ndiri kumukanda Roy. Royce Mapaike. Thank you guys. Have a good day. I love you.